Tinokugamuchirai vateereri vevhangeri. Ndinoitwa mufundisi Trimon Paringa. Ndinoparidza Kingdom Message Series. Donzvo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom ndeyerelationship, ukama hwemunhu naMwari. Zvisinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri iri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Tinokutendai, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Amen. Speak the oracles of Jehovah. By grace and by favor, we stand to declare your word in our nation, Zimbabwe. Give us the wisdom, understanding, favor in the name of Jesus. Amen. I'd like to teach, no doubt it's about the power of your testimony. Vanhu vaburitswa naMwari from Egypt, vachinopinda Canaan. Whether they were going to fight or not, the plan of God was Canaan belonged to Israel. Vasati varwa, even vasati vabuda Egypt. Pfungwa yaMwari ndeyekupa Canaan kuvana veIsrael. So whatsoever chinoitika pakati, vanhu ava vanofanira kugara vane assurance already kuti we are fighting a godly given issue. Nyangwe tikasvika pakurwa, chichatisimbisa nekusaneta mukurwa kwacho. God has already spoken a word. Come out of Egypt and take over Canaan. So, faith ikava muna Mwari haisheke. Kutenda kwako kukava mukuziva Mwari kuti iye hadzoke shure. Chaanenge areva anozadzikisa. Ndi Mwari akatendeka asingashanduke. When your faith is in him, it can never be shaken. So Mwari vataura shoko kuvana veIsrael, budai Ijipita munotora Canaan. Kureva kuti havasi kunorwa kuti vatore, vari kurwa pazvinhu zvavanofanirwa kutora. Platform yahondo yavo pavari kupinda muCanaan, they are not fighting to get, they are fighting what they already deserve. Vana veIsrael havasi kurwa muCanaan kuitira kuti vakawina vatore Canaan. Nyaya yeCanaan, it's a godly given issue. So the fighting, I see you're not delivering my results. I'm preaching now, I can hear it. So what the reason you could even know? Can I fighting is you any results? I will explain. Buda Ijipita munotora Canaan. Kureva kuti Canaan haisikuwanikwa neeffort. It's a godly given land. But there will come a time yakuti vachipinda imomo vanotanga kurwa. Saka toda kuti tuone this revelation. They were not fighting to get the land. They were fighting for their land according to God. Thank you, my brother. God bless you. Thank you so much, my brother. God bless you so much. So, faith yevana veIsrael, even panotumwa maspai kuti endai munoshora muone kuti makamira sei, the report does not matter because already they've got one report: Canaan belongs to Israel. So when the word of God is settled in you, your faith will never be shaken. Kana kutaura kwa Jehova, kana kuziva kwako Mwari kwasvika palevel yekuziva Mwari chaiye kuti iye haashanduke, haazomirira kunaka kwezvinhu kuti zvako zvikunakire. Iye akanaka munguva dzose. God is good all the time. All the time God is good. Saka Mwari wemhando iyoyi ndiye muridzi weshoko ratinoverenga pano. Ndo Bible ratakatenda. Whatsoever challenge yauri kuona, you are like a spy. But paunounza a bad report, you are killing your faith, not God.
Pfungwa ya Mwari ndeyekuti Canaan iende mumaoko evana veIsraeri. Kureva kuti whether they fight or not, it's settled in the heavens. Canaan is now for Israel. But chakonzera kuti varwe for one secret. Ukapiwa chinhu so easy. Protection and security unoisa pachiri inenge iri less. So the fighting was not the fighting in vawane land. They were fighting to create value. I remember mazuva ndakapimba adzimai vangu vakatomborambawo vandakatoziva kuti ndo type yekuroora. Vanga vasingarambe zvekuramba, vairamba zvekuratidza value kuti hatingobvuma bvuma. Ndo zvakandiratidza kuti anorooreka kuramba. I'm sure you can agree with me. Kuti ukapfimba anongoti heka 1 kuroora kwako kunoti netsei futi iye ada. Nokuti une zvaunofungidzira kuti iye anongobvuma ka 1 ko ndikazotora rivi ndikaenda somewhere pakauyawo vamwe. Saka anoramba anocreate security kuti dedi ndakaoma ukaona ndatozoda munhu pane basi. So kana ukatora rivi unoenda ukazorora. So they know yavakataura ndichivaapproacha haisiye kudinaya. It's a no to create value. So the fighting of Israel, Mwari aida kuvashowa how valuable is the land. Mwari hasi kuti rwai ndikupei. They were given before they fought. It's the mind of God. Kuti budai ukumutoro. So the fighting haisiriyo ine results. The fighting is to create value. And it's just but I've come to tell you the voice of God. God is trying to create a value. He wants you to have a better look. Ukazoziva kuti ndakazviwaniswa naMwari zvamboti netsei ucharamba uchifamba naMwari. There is value creation. Kwete kuti you are fighting to get things. God loves you so much you get it. Amen. But the fighting is still on. How can I fight? Kana Mwari wacho ati ndezvangu. Check kuna Israel. He was fighting in Canaan. Yet zvinhu ndezvake. But hondo yaitorwiwa. But in that revelation yehondo havasi kurwa kuti vatore. Vari kutorwa nokuti ndezvavo. Saka problem yaita vazhinji vari kurwa kuti vatore nokuti havana shoko rekuziva kuti ndezvavo. The fight differs now. Let me explain. Israel haasi kurwa kuti akawina atore Canaan. That's wrong concept. Vari kurwa nokuti vakapiwa Canaan. Problem yaita vamwe vedu uri kurwa zvausina kupiwa zvausingaziva kuti pfungwa yaMwari yakamira sei. Kana uri wekwamwari chese chaucharwira unenge une a voice from God. Ukarwa usina shoko raJehovha. I love a man called David. Hondo dzese dzaienda aitanga abvunza Mwari ndinokunda here. Kuti David ane better revelation anoziva kunobva kukunda. Kukunda hakubve mukugona kurwa. Kukunda kunobva kuna Jehovha. Saka hondo imwe neimwe yainorwiwa naDavid anga asingarwe kuti akunde airwa nokuti akaikunda. He was a man of revelation. So vanhu vari kunzi buda Egypt muende Canaan, but vamu wilderness vanonzi sarudzai varume 12 vanomboona nzvimbo yandiri kukupai. Yet voice raMwari rati kudi kwamuri kuenda inyika yeuchi nemukaka. But Mwari ndokubva vati ndakuda kuona vanhu vandiri kufamba navo kuti randinotaura vanogona kuritenda here nyangwe vakaita maonero anenge asiriwo. Saka vanhu ndokubva vapinda muKenani vakaona mune magiants. Mwari havana kuuraya vanhu vaigara muKenani. Canaan was not a vacuum. Maitova nemagiants, but iri godly given place for Israel. Mwari aida nokuti hautore promise kana usina faith. Haugone kutora chako kana usina faith. Icho chiri chako. Saka vanhu
pavakaona muKenani mune majaindi, faith yavo yakasheka. Kwaite kuti Mwari anga atochinjawo mafungiro kuti sorry ndaita mistake, vachirimo ndakasika kuti munotora. No, asi Mwari akashanduka, vanhu ndo vakashanduka, iye Mwari apromise. God will never change. God will never change. God will never change. Vanhu vapinda Kenani vakaona majaindi, michero inorimwa imomo vakaiona. Ipapo ndo panonditi rwadzei. Kenani iri kunzi promised land. Kune vamwe vaitorima vachikohwa vasina revelation yekuti nzvimbo yakakomborerwa. Vana vaAnaki kwete veIsraeri ndo vaidya mizambiringa yakakura. Israeri painotora sample vakatora mumunda memunhu asina kukomborerwa but ari kukohwa zvakanyanya. Ukazvitarisa kunyika uchazviona kuti zvaunoda iwewe zvinenge zvine munhu asinganamati. Yaunotoda kufamba nayo wakaiona nemunhu asinganamati. Vana vaAnaki ndo vane mizambiringa. But I've come to tell you this. It's simple, you can do better than them. Amen. Your God is so great. It's simple, chete. As not to see a Karane Singapore. Unless you are weak in faith. If but they didn't know. Kuti farming here is a sample for Israel, for real farmers. Vanhu vakatokohwa vakaguta muKenani, varidzi vasati vauya, varidzi vakambotora sample yevanhu vasiri varidzi, vakatoona kuti shuwa vanhu vane mizambiringa yakakura but havana chivimbiso naMwari, but ivhu ravo riri kuvapa kudya. Israel chamunetsa ndeichi maonero ake. Zvanzi vana vamajainda havambobvuma kuti titore. Whether vanobvuma kana kuti havabvume, ari kuda kuti mutore is more than those giants. Amen. Iyo ndo yava faith yavo yanga yamu maonero, yet Bible not. When you walk by faith, you must not walk by sight. Mwari ndiye ari kutitora iKenani. Saka kana ukaona mune majaindi akakura zvakadii, akutitora, you cannot compare God and a giant in Canaan. But iwo vakafungidzira kuti nyaya yeland yeCanaan ichadelivwa nefighting, yet they were already given by God. Fighting yaingova yekucreate a value, but the land belonged to Israel. So anouya vanoshora odzoka neNIV report. Only two guys, Joshua and Caleb, vanoti no, we are able, we can overcome. Caleb and Joshua maonero avaita haana kusiyana nemaonero etu kwavamwe, but vane mafungiro avainawo pamusoro pezvinhu zvaonekwa. Vaona Mwari achivagonesa, hazvirevi kuti majaindi ari kuonekwa havana kuaona. Just like when you are born again, uri muKristu unongoona sei maonero anoita vasinganamati. Even uri mufundisi, maonero anoitwa vanhu vachiona vakadzi ndo maonero anoita pastor kuti uyo mukadzi. Hapana chinochinjwa ipapo. Chinenge chachinjwa isystem yako yebelief nekutenda honor nerespect nediscipline mauri, but your sight remains sight ye human being. Saka Caleb and Joshua majaindi vakaona, but they never talk of giants. Nyangwe vaona magiants. Uchaona kuti vamwe pavanotaura nyaya yegumbo, iwe unenge uchiriona but hautaure nyaya yegumbo. Inyaya yekuti mauri wakaburitsa such information. Vamwe vachidiscussa zvinhu zvamuri kutoona, iwe unotoshaya comment pazviri, yet uri kutoonawo. Why? Program yaakurarama mauri haigone kukutendera kubata nyaya idzodzo. So you see, now yekunamata, the man must change inside. Mukati mukava neshanduko. It's easy kuti aite zvinoda Mwari.
Saka uchiona zvakaomera mwana ari mudumbu kuti adewo zvaanoda kudya, kana akada chadyiwa namai ndo chaachadya, kureva kuti akakonektwa kwete kuchoice, kusystem, kureva kuti choice iri kumunhu akamutakura kwete kuna iye. Amai vakada madora, mwana ari mukati umwe achida zvakanaka, haana zvaachaita. Kana abuda ndo musi waanogona kuramba kuti madora handida anobaya. Kana ari umu nezvinobaya nezvinovava, haana choice. Ipicture yemunhu asiri born again. Kana akatoda kuita chakanaka, anoerekana atoita chakaipa. Why? Zvinora mweya unotonga maari ndo unopa influence pakarekta yake. Pauro anoti chandinoda kuita handicho chandoita, kureva kuti kana wakurarama muna Kristu, you walk as the Spirit leads. Unofamba sepfungwa yake kwete yako. So let me go back to these people. So theme scripture Revelation 12:11 yati vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Ukatarisa panhauye vana veIsraeri, ropa ranga ratoshanda kare in Egypt. Vane ropa ravakaisa padhoo, ropa regwayana rakaiswa padhoo, vakabuda muEgypt. Rachanga chasara testimony of their mouth. But instead of bringing out a testimony, vanga vakuprofita future. Instead yekuti nyangwe vaona magiant vaifanirwa kubatanidza nhauye ropa yemuEgypt uye nezvaitwa naMwari munzira uye nekabudiro kavaita muEgypt. Inzwa, Mwari vakakubvisa kure zvekuti havangakubvise kure kuti vakudisappointe nhasi. Unopaziva pavaifanirwa kufa kana kusararama, but Mwari vakakutendera kurarama. Havana kukutendera kuti urarame kuti ugonyadziswa. Problem ndeyekuti matestimony iwayo unoaeliminate, unabasa nawo. David anoti achiona Goliath, ini yekuti ndinomurova kuzodii haisi nyaya, but ndinoziva zvandakarova. Ndiri musango, Mwari vakandipa kukunda pane bere, ndikauraya shumba. The power of the testimony iri muna David ndo inoita kuti afese Goliath without fear. That one thing that destroys fear in you, I see prophecy of future, is the testimony that lives in you. Unazizwele kuti enemy ye faith is fear. How do you kill fear? Fear inonyanyo kuadzwa kana uchigona kuremember where God took you from. You don't fear what you face in future. Amen. Goliath aitotyisa zvechokwadi. David anakona Goliath kari kadiki, akaona Goliath riri giant, but the power of the testimony yakaita overlook kukura kwa Goliath. A lot of people challenge yawasangana nayo nhasi, it's a small one. Mwari kwavakakubvisa, it's very far. So vanhu vakuzeza kutora nzvimbo inonzi Kenani, yeti vaburiswa mumaoko aFaro. Faro anga akaoma, but Mwari akaburitsa vanhu vake. Vanhu ivavo ndo vakudhauta Mwari iyeyo kuti Kenani aigarike. Ko kwamabva uku Red Sea yakaita parted. Those testimony were gone. Nekuda kwe giant raonekwa muKenani. And it's not the giant is standing in your life. But I want you to go back and check the testimony of your life. God took you from very far. Kana tiri sutakaita kuya kwa Harare tiri muroni, tinoziva Mwari kwaakabva nesu kure. Vamwe makaberekerwa muno, vamwe takauya nerori. Rori yaitoendawo kubhora nevamwe, ndoyatakakwira. So Mwari uyu tinomuziva kuti ruoko rwake rwakabva nesu kure. Vamwe mune hama dzedu ishoma, tiri mabva kure.
Saka Mwari uyu ndinomuziva kuti paifanirwa kuekitwa nehama yangu ndiye akaekita. Saka he cannot disappoint me today. Kana iye akabva neni kure. There is power in testimony. David anoona Goliath. Vamwe vachitaura kureba kwaGoliath. David anoita play back the memory. Kuti Mwari uyu wandiri kuda kushanda naye nhasi ndine nhororondo yemashandiro atakamboita naye. Dai waizviziva zvinhu izvi. Magariro awakaita 9 months mudumbu ramai vako. Wanga usina effort yako yawaisa. Today, uri pano. God took you from very far. Uri mudumbu hapana chawaitomboziva. But all the processes went very fine. Kuti Mwari akaita kuti uberekwe is the one still standing in your life. Munoziva here kuti nyaya idzi hadzisi nyore kunzi pangoberekwa mwana. Iwe maybe ukavhista hospital zvino zvinokubatsira kuti uve nefaith muchana. Kudeliver a baby haisi an easy issue. Vamwe vanoita miscarry, vamwe vanofa, vamwe zvinoita sei. Iwe wakaberekwa zvakanaka pasina kunamata kwawakaita. What more wakutomunamata Mwari wacho iye aimbokugonera usinganamata. Aiwa apa sana ndoba anofana ku kana Mwari uyu ane zvaimbokuitira nokuti nzwa chinoita kuti Mwari atiitire kururama kwake. Samwana wakwataiwa ukanamata so ndokuti unyatsomupusha kuti aite. Ivo vana veIsraeri Moses anonzi buritsa vanhu ava ndinamata. Saminana yese iri kuitwa genga risati rakunamata. Matatya achisvetukwa kuchiva nerima. Mwari ari kuti vanhu ava kana vabuda vandinamata. Saka Mwari munoitira vasinganamate minana sei. Ipapo ndo zvaifanozikana neIsraeri kuti kana akambounza matatya akatiburitsa pamaoko aFaro tisati taakumunamata. What more this time tichinamata? But still they were doubting. Buritsa vanhu muIjipita vandinamata. Kureva kuti mamiracles ese akaitwa muEgypt they were done for people who are not yet worshipping God. But when they were now worshipping, they were doubting. I don't know what the faith inosheka sei. Kuti usinganamata aikuchengeta. Apa wakunamata ndoba kutodhauta kuti pamwe zvingangoramba. Usati wakuziva Mwari uyu ndiye aingoita kuti urarame. What more nhasi wafesa a challenge, but to make things better for you, you are now a believer. But ndoba uri kutovhunduka kuti Mwari wakasandiona ndakuwara. Ko vaimbokuona sei usinganamati? Do you know how faithful God is? Mwari akarurama zvingaiti. Ndiye akadhila newe usati watendeuka. Zvaikupotsa zvese zviye usati wakunamata ndiye. Kana muri ikoko mune mufungidziro kuti ilaki. Get this revelation. Inyasha. Mwari anonayisa mvura mumunda womuroi nemunda womufundisi. Muroi aitobva kuno roi anofura achitenga mbeu. Anoziva kuti mukuru akatendeka kuroyana zvedu. But ambotirasisa akarurama. Inda uchikundwa nemuroi iwewe sei. Muroi anotenga mbeu achibva kuno roi. But aziva kuti mvura ndeyamwari. Anotokunda kuziva iwewe kuti Mwari wako akarurama. Haatarise kuita kwedu, iye kuita kwake kwakanaka nguva dzose. So there was a time, a famine. Genesis 26. Munzvimbo inonzi Gera. There was a famine. Mwari ndobva vataura shoko kuna Isaac kuti dyara. That one haisi good advice. Kana mvura isiri kunaya kuudza munhu kuti dyara. Ndopa ndakati Mwari haataure good advice, anotaura God's advice. Vanhu ndo vanotaura good advice.
Mwari anotaura inongonzi God's advice. No wonder vanhu vaifamba naJona vane zvinhu zvavaiburitsa mubhoti kuti rireruke. That was a good idea. But God's idea kwaitova kuburitsa munhu kwete zvinhu. Yet kwavari God's idea was the dangerous one. Yes. But the good ideas were the better ones. All right. Vanhu vaiti tikaburitsa zviri kurema rikareruka bhoti tinofamba zvakanaka. Jona muprofita ndokubva asimuka. Zikanzi varume yamuri kutamba yekuburitsai ndiyo. But zvamuri kuburitsa hazvisi. Vari kutoda kunyudzwa ari muprofita. Ndoba wakati pfungwa manje uya Satani. Rava kuti good idea inogona kuclasha neGod's idea. All right. Ya yekuburitsa munhu. Unozavhangeri rikasvika level iyoyo. Vazhinji vedu hatigone kurigamuchira. Nokuti tine vanhu vanoburitsa offering, vanoburitsa mari dzavo. But kuti aburitse small house mulife yake. Kana yaye kuburitsa munhu, unotovuka kuti handisi kuparidza. Asi ndikangoparidza kuti bring your offering. Yeah, man of God, man of God. Asi tikati tasvika stage yekuti hatichaburitsa zvinhu. Munhu ari kugara nemunhu asiri wake ngaaburitse. Kana ukarenga nyaya Yes, so. Bhaibheri rinototi varume vakati hazviite kuburitsa munhu. Chazvanetsera manje mukasaburitsa munhu vanonyura vanhu. Saka ya choice. Mukasaburitsa munhu vanonyura vari vanhu. Sarume ndova wakati iye Jona wacho ane musikanzwa ari kutoziva kuti problem ndeyake but abuda anoti ndiburitsei. Inzwa small house yako iri kutoziva kuti musikanzwa hazvina kunaka but yakatomirira kurambuka newe. Iye haikuramba. Hazviite kuti ati tendani chana akatomirirawo iwewe. Seuri konongo uri kumubatsira. Muri kwavanozotambudzika so ndikutomubatsirawo. Inzwa nzenza ikadzikisa mutengo Mwari haafare. Vanhu ndo vanofara. All right. Nzenza ikati ndakuita $2. Mwari amboti arerutsirawo vanhu. Ari kukanganisa hake but ari kurerutsa. Mwari hapana change, hapana chaanenge agonera denga ipapo. But panyika kune type inogona kufara. Kudenga anenge atowedzera kutadza. Why? Denga rinenge kutoti wakutouraya nevane shoma. Kureva kuti kana uri ku wrong side haugone kuita chiri correct. Kana ukatochigona hachisi. Yes, so. The 12 men vatumwa kunoita spy the land. Shoko vanaro kuti nzvimbo yamuri kunoona ndenyu. So vari kuspaya zvinhu zvavo. Saka nhau yekuti hatigone kurwa kuti titore Canaan. Lack of revelation. They were not fighting so that they will get Canaan. They were fighting for their own Canaan. Yanga itori yavo according to God. Havasi kurwa kuti kana varwa Mwari wobva ati chitorai makunda. No, vasati vatomborwa. Canaan belongs to Israel. Ukava nerevelation yekuziva kuti chini ichi handisi kuvavarira kuva nacho. Ndiri kuchivavarira nokuti ndechangu. You fight better. Amen. That's why somebody died. Muri kuparidza kuti vanhu vapfume harisiriro vhangeri. Ndikati you lack revelation. Bhaibheri rangu rinoti you are not poor, you are rich. Kupfuma mukingdom yaMwari haisi achievement, i-identity. Yes. Ndiri kutaura Bhaibheri chairo kwete zvimachechi. Bhaibheri chairo. Mwari anoti you are not poor, you are rich. I-identity iyoyo haisi achievement. Whether unofa usina zvawaachieva, you are a poor man atadza kudiscover his own riches. So
When you are still a baby in the kingdom, you try to look for riches. But when you are mature in the kingdom, you are a rich man discovering his own riches. All right. Vanhu vaviri vavo vakasiyana, ari kudiscover zvinhu zvake neari kuvavarira kuzviwana. Let me help you on this one. Pese panorwiwa naDavid anotanga abvunza results. Ndoenda here ishe, ndinokunda here. 1 Samuel chapter 30. Go, pursue, overtake, and recover all. Fight yaitwa here. Aisati, but results. Ziklag yatapa. David atora effort ya priest. Afugama akati mwari we. Ndotevera here. Mwari vakati tevera. Pursue, overtake, recover all. Munhu akutogoyewa zvinhu asataenda. So David paari kutera, haasi kutera asina revelation mari, ari kutera ane shoko rekuti ndiri kunotora zvinhu kwete kunovarira kuti pamwe ndichatora. Doubt reason yekuti the word of God in you is less. Doubt yauri kufamba nayo inyaya yekuti mwari wacho mauri haataure. Assurance yekunzwa voice ramwari mauri haataure. Saka unenge uchitongofa inzwa. Mukristu haasi munhu anofamba nekufungidzira, munhu anofanira kufamba nekuziva. That's why mwari vachiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Haufambe nekufungidzira. No, spiritual life is ahead of the natural life. Nyika yemweya ndo nokuti nzwa zvaunoona zviri panyika yenyama zvakabva munyika yemweya. Mwari vachisika nyika ino vakasika denga nenyika. Zvakabva kupi zvaunoona izvi? Hameno kwazvakabva, asi zviripo. Anonozvitenda. Nyika ikune kwayaiva here? Hapana, yakatosikwa naMwari. Saka ivhu vakaritora kupi? Neniwo handizive. But inondiratidza kuti Mwari vanenge vanotora zvinhu kwazvisiri ndakuzviziva. Nokuti izvi hakuna kwazvanga zviri, but zvapo. Let me help your mind. Ndikati munhu akasikwa kubva kuivhu, ipapo hauna dhauti uri kuriona. But ndikati ko ivhu rakabva kupi? Ndoba unoti handizive. Ndokubvunza kuti asiriripo here? Oti ndoti saka tenda zvese zvaunofungidzira kuti Mwari anokuitira kuti anoita. Nokuti ivhu kuridresa kuti rakabva kupi hapana anotoziva. Asiriripo here? Saka nezvatisingazive zvinogona kuvapo. Zvausingagone kutresa nemind yako Mwari ndo zvaanoita. That's God for you. So your faith ikava mukuziva revelation ya Mwari wacho. You must know him. Daniel 11:32 inoti vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. And the opposite is also correct. Vasingazive Mwari wavo vachashayiwa simba, vachashandiswa zvikuru. Depth and knowledge don't dimension ema exploits. Ndo zvakanakira muJesu akafamba netsoka pamvura aina Pita. But vaitonopinda mboti mune vamwe vasingade kufamba netsoka. Jesu haana kuti kuna Pita ngatipfurire bhoti timu haidi minana. Jesu andoziva kuti kune vamwe vasingade minana tichafamba nawo mulevel yavo. Kushaya minana hakukuitai masatanist, kunokuitai vanhu vari kusiri kuexperience zvinoita Mwari. Jesu haana kupfuririra vanhu vari mubhoti, akanovajoina kuratidza kuti Mwari wedu akatendeka. Anotoziva kuti kunamata unonamata but hautende zvishamiso. Saka hausi musatanist, uri munhu ari kurasikirwa nezvinhu zvaMwari. Jesu akatonopinda mubhoti rine vanhu varamba kufamba pamvura netsoka.
Kuratidza kuti Mwari anotoziva kuti we munana haudi, saka achafamba newe mulevel yako kwete yake. Peter ndiye akabuda chiti. Peter hasi kufambira nyaya yekuti akarurama, ndiye ari kuda. Saka tiona nyaya yemiracles iri questionable still. Because type inofanira kunge ichiitirwa, haisiyo iri kuitirwa. Pari kuitirwa type inozvida. Peter akati Ishe ndimi ndiuyere, zvikanzi uya. Peter afambira ipa mvura, ari kuda. Vamwe vasarirei, havasi kuda. Saka chechi ikati isu hatidi minana, Mwari anotozvinzwa oregerawo zveshuwa. Hamuite masatanist, munoita vanhu vakaramba simba raMwari chete. But pakuimba ndo pamunozondinetsa. Muchingoimba kuti anoshamisa. Anoshamisa. Kuti achishamisa hamudi futi. But inongogumira pakuti anoshamisa. Ngaashamisika. Vanogadzira nzira, pasina nzira, ngaichigadzirwa ka mishonga. Mweya wokuramba simba rakakura hauna kutanga nhasi. Faro aitovawo nen'anga, ndo level yepower yaaitenda kuti iri higher. Kana usati waziva Mwari, kana uri munhu anoda zvepower, unopfuura nekun'anga. Ini ndakapfuura neko. Hausi kuparidzirwa nemwana womufundisi, kuparidzirwa nemunhu akabva penyika. Faro aiva nen'anga dzake. Why? Ndo security yemazuva acho yaaitovimba nayo yemhando yepamusoro. Vaiti vakakanda tsvimbo zoita nyoka, Faro osekerera kuti ndine vakomana vangu zveshuwa. Hadzina kutanga ungokandwa musoko weMozisi, dzaitombokandwa kuti mudhara aone kuti ane vakomana vake. Vakakandwa kobhura dzosumuka somudhara kuti chidzorerai tiri safe. Ndo zvakaita kuti n'anga dzive pedyo. But one day a greater dimension of power came. Mwari ndokunzawo Moses anoitawo zvenyoka futi. Mwari akaita zvenyoka nomukadzi asi. MuBhaibheri mune muprofita aifidwa neshiri, Elijah. Imagine akapinda muchechenya akapa testimony kuti ndine zvishiri zvangu munotisa. Yeti ndo Bhaibheri ramunoti ndore zvokwadi, but haudi. Moses munhu waMwari aiva netsvimbo yaita nyoka. Munhu waMwari ane tsvimbo inoita nyoka. A true man of God. Ndipupure pano kuti ndine yangu. Kuti level yedu yekutenda inoda kuti zvigumire ikoko. Mwari utoda kuti zvaakaita zvinoshamisa ndezveikoko. Isu ngaachimira hake kushamisa tife tiende. So Moses anouya mupalasi okandawo tsvimbo naAroni. Faro oti aiwa yamaita indi netione vakomana vanoita. Vakomana, demonstration of power. Nyoka ndokubva dzawanda pa. Dzisiridzo ngadziwande. Original dziri 2. Mafake dziripo kana 10. Ndo problem yefake. Kuwandisa. Zvisiri zvokuwandisa. Nyoka dzisiridzo mukuwanda kwadzoita. Dzadza kungovhenga dzisiridzo baba. Chaidzo dziri mukona dziri 2 so. Ndokunga Faro aingoseka kuti mazvona. But Mwari angapa vanhu ability yekuti dzevarume vekwaJehovha handi nyoka chete, imhando yenyoka dzinodya nyoka. Zvekuti nyoka dzakatanga kumedzwa, vakagadzira nyoka dzine nzara yakanyanya, dzakamedzwa dzese. Faro haana kutendeuka. Saka vakomana maindivhara avo ndo vari nani? Haana. Akaramba ari kusaidi kwaruza ikoko. Ndoko akaramba ari. Kureva kuti wanga
watu omweya ukuenda kusaidi risiriro dai akaendera maresults ndo musi waifanirwa kutransfer uchaona kuti pane munhu anosapota bhora aimbosapotera maresults kubva kudhara yakaipa mazuva ano iri kurohwa sterek haachasiya kuti kana ikatoruza ndo yake watomweya aimboida nokuti yaiwina apa nemarwerwa iri kuitwa unonzwa achiti ndo yedu tiri matumbari baba zviti ndo yedu haandeni kepekepe bhora kana uchonzwa kuti iri pasi peloko unonzwa kuti kepekepe bhora watomweya haasisiri maresults aya uyu watomweya wacho kana ikarohwa zvakadii haachachinja kuti anotanga achiinga maresults ozomanipuletwa nespirit opedzira akuda zvinhu izvozvo chete so Faro haana kushanduka n'anga dzamedzerwa tsvimbo even n'anga dzacho hadzina kutendeuka. You remember Peter achidambura munhu nzeve mugadheni munhu iye nzeve yakadzorerwa munhu iye haana kutendeuka akatoshedzera kuti naye achiitirwa munana but akatadza kuteerera Jesu. Ukaona miracle yatadza kukuconvince vhangeri roramba zvirema zvosumuka oramba uchingoti hasi mwari wacho nomusi mwari ari papi roshumirwa wota hasi zvirema zvoporeswa wota hasi mwari anomboita nezvei waunoziva iwe mwari mamiracles aite kushumira hasiriye anoita nezvei chaiye noti mwana upfura ngoparidza hasi mwari azviite ndati kuri kuitika minana hasi mwari azviite wake anenge achiita nezvei haparidza haite mamiracles anongova mwari chete ende wake iye ndiye anomudefenda zvirwirwayo iye ndiye anenge achitodefenda mwari wake tasiri wedadaro. So these people, they were 12 ndobva vanzendai munoona kuti kuri sei. There was no need yekuti vapinde dai vanga vari mubetter dimension yefaith kuti aiwazvo mwari vakati Canaan ndeye uchi nemukaka. So whatever we are going to see, we have got the word of God in our hearts. We are going to make it. Shoko ramwari rikaita shoma ucharishandura nemaonero auri kuita zvinhu mazuva. Shoko ramwari rikasarara mamauri maonero auri kuita mamiriro akaita zvinhu kubasa kana mumereji uchafungidzira kuti haisi pfungwa yaMwari kuti uve mumereji iyo. Unoziva kuti kana dzimwe nguva zvinhu zviri zvako zvinogona kutonetsa izvo zviri zvako zviri godly given. Jesu ndiye akanzi nedenga enda panyika unofira vanhu ende pamuchinjikwa but auya panyika pacho muchinjikwa haana kuutora nyore. There were elections, Jesus or Barabbas. Vanhu kutoita mavhoti muchinjikwa womuridzi muchinjikwa ndewaJesu but Pilate ndokubva ati toda kuvhota anoenda pamuchinjikwa ndeupi patuwa muchinjikwa waJesu wakuenderwa kumaelections. A lot of people vakarelaxa nokuti vakangonzwa kuti zvinhu izvi uchazviwana mwari anokukomborera. The devil will contest you. Yes, sir. I want to show you this. Zita rekuti Barabbas is the Greek word. It just means son of father. Bar means son of. Abbas means Abba, cannot father. Jesus is also the son of the father. Banyika ari kukuidzwa nemumwe futi son of the father. But it's son of the father ndiye anofanira kuenda pamuchinjikwa. But paita ana son of the father too. Wani wababa chaiwo nemumwe wababa usiriwo. Pese pane vhangeri rechokwadi risiriro harichaiko rodawo kutora muchinjikwa iwo. So vari tu vari kuitirwa maelection vanhu kwakubvunzwa munodana wani ndiye anoenda pamuchinjikwa zvekuti dai vanhu vakati Barabbas ngaende dai tiri pataiti taifirwa naBarabbas.
I thank God kuti Jesu nyaya pamuchinjikwa iye haana kuiwinira pama-elections. It was done in heaven. Yes. Iwe unoda kunowinira kuinterview, haudi kutsvaka nyasha before the interview. Yes, so. Unoda kunowina mugemu racho, haudi kutanga wawiniswa naMwari before the game. Operate like a Christian. Sautone muro yasingaziva kuti kumba kwako unokiya zvakadii, vanongoudza kuti haurare nasi. Asati aongorora kuti unokiya zvakadii, andozandopinda ndezvakwe, ndopinda chii. He's a spiritual man. And even akasauya haurare. Chinoita kuti usarare, unoida kunoti anoyongoya. Vanhu vavimbiswa naMwari, Kenani ndenyu. But bava kunotarisa Kenani yacho, vakutaura imwe pfungwa kuti it's not possible. Kureva here kuti maonero evanhu achinja vhangeri hongu. Mwari haashanduke, maonero ako ndo akashanduka, ukafungidzira kuti Mwari havakugonesi. Amen. Mwari ati pindai mutore Kenani. Saka fighting haisiri inopa vanhu Kenani. No, they were already given by God. Jesu, kana vanhu vakanzi munodani Jesu kana Barabbas. Jesu apa haasi worried. Why? He knows kuti ndo yandakainga yemuchinjikwa haisi yaBharabbas. That's why wakaona even kana vanhu vacho instead yekuti vati Jesu ngauye Barabbas roerai, vakati noverai Jesu. Sei vanhu vachitonge vaita era. Kana denga richikusapota panyika futi, vanhu vanokusapota neera. Barabbas na Jesu ari kuenda pacross ndiani? Ndi Jesu. Ndo pfungwa yaMwari. Jesu ngaadeure ropa vanhu vaponeswe. Saka kana vanhu vakanzi Jesu kana kuti Barabbas, vanhu vakatoti Barabbas, shuwa inenge mistake, but yagara iri choice yedenga. Kureva kuti gore rino uchakomborerwa zvemistake. Aya, vanhu vachaita mistake kuti zvako zviite. Jesu kana kuti Barabbas, dai wanga uripo, waitotiwo Barabbas. Dai wanga uripo Jesu na Barabbas, waitotiwo Barabbas. Chikonzero, vanhu era yavari kuita ndo ichavaburitsa muera yavanorarama. Nokuti yagara iri pfungwa yaMwari kuti Jesu aponese vanhu. Sai unofuata vanhu vangandiitire favor, ini havandizive, vanozwanana ningi, vachaita mistake. Uchakomborerwa zvemistake. Jesu akahwina nyaya, iye ari correct. Anga asikafanira pamuchinjikwa. Dai marekodzi evarume akaburitswa kunzi uyu ndiye Jesu anoporesa zvirema, uyu ndiye Barabbas akarepa akaba mombe, munodani kuti abude. Wega unotsana seBarabbas anga isingaibude. Barabbas ane nyaya dzake, Jesu ane dzake. Jesu dzake dzakanaka ufunge. Hama dzaRazaro dzadziripo, Jairus anga aripo kumutsirwa mwana, 5,000 vakafidwa vanga varipo, Barabbas vakarepera vana vanga varipo, vakabira mombe vanga varipo. Dai marekodzi akabuda pachena anga asingaibude. Ndo zvakanakira vhangeri raJesu, rinodzima zvipomerwa zvako. Arikupe mhosva rinotokuburitsa mhosva. Ndokunaka kwevhangeri raKristu, arikupe mhosva rinokuburitsa mumhosva dzacho. Vhangeri haripe munhu mhosva. Let me show you this. That's the main reason kuti place munyari pavanoti kuri kuuya disaster, kunototanga kwauya a way to come out of disaster. But nzeve yako ikasateerera vhangeri raKristu, mudisaster ndoma unozoda kutsvaka nzira, yeti nzira yakaparidzwa before the disaster.
panyika kana kumberi kune hampu anonyora kumashure hampu ahead zvakwauri kuti waverenga uchadzora speed here kana kuti uchaverenga ongoramba uri musame speed. I assure you hampu hainei nekuti waverenga, ine chekuita nekuti wadzora speed here. Wakaverenga ukasvika uchimhanya unotamba nhova wakaverenga. Tine vanhu vari kuriverenga but hasi kufamba musha. Ukaverenga kuti hampu ahead ukaramba wakaivesa mota unokuvara pahampu wakaverenga. Hampu haimbonyara kuti but waverenga unongokuvara zvakadaro. Taura kuti shoko uri kuverenga but pahampu hausi. So what's the secret? Waverenga uri kuitei nazvo. Zvaunoverenga bhaibheri uri kuitei nezvaunodzidza. Zvanzi naJesu vanonzwa shoko rangu vakafanana nevavaki. Vavaki tu. Mumwe akangwara, wise one and the foolish one, nomumwe akapusa. But vese vachinzi vavaki. Nevakapusa vaitovakawo. Vese vachivaka. But pakauya disaster yemumwe yakaputsika, but yeweyo akachenjera. Saka akachenjera zvanzi ndiye anoti akanzwa shoko oriita. Great wisdom is applying the word of God. Kuva neuchenjeri kana kuti wisdom kugona kushandisa vhangeri raunonzwa. Ukaona uchingorinzwa usingarishandise, namatira mweya wewisdom. Hauna wisdom, une knowledge chete. Knowledge haikuponese. Chinoponesa wisdom, application of the knowledge. Ukasvika pahampu uri muhigh speed, hampu hainyare kuti wamboverenga, unokuvara zvakadaro. Vanhu vakuvara mavhesi ari mumwoyo. John 12, Mark 4, unokuara zvakadaro. Are you applying the scripture? Torai ropa regwayana muzore pato. Kurati kuuraya gwai first stage. Kuaplya ropa. Mutumwa akauya. Zvanzi mutumwa akauya usiku. Haadi kuuya masikati. Pakati peusiku ndo pakauya ngirozi ichitarisa ropa. Adi kuuya masikati. Let me show you this. The blood of the lamb, it just represents Jesus. And Jesus is the light. Kureva kuti chaitoratidza kuti ropa iri nderegwayana raifanirwa kupenya usiku nokuti Jesu wacho is the light. So zvekuti ukaisa rembudzi ndopa waizobata shuwa kuti harifi. Ukaisa redhongi ndopa zvaizozikanwa usiku. Nokuti mutumwa ari kuti kana ndawana ropa, but sei akuda kuuya kuusiku, mhando yeropa raJesu rinongomirira chiedza, Jesus the light. Kurati ropa iri ndo raitoreflecta. Kurati ukagonawo kungouraya dhongi wozora redhongi, zvaizongobatwa usiku, redhongi ari reflect. Ndakati ndo danger yemunhu anokopa zvinoita Noah asingade kushanda naNoah. Anonyura iye akaita zviri correct. Ukaziva kuti Noah akasei ashandisei, ukanoita saizvozvo unongonyura zvakadaro. Chikonzero Noah ndiye awanirwa nyasha kwete areka. Saka vanhu dzimwe nguva ari kupotsa kune nyasha wotanga kugadzira imwe structure wodzishaya. Vachitoita zviri correct but vasingade kuflowa nedirection iri correct. Let me show you this. Ndakati dai tikava neleadership in a revelation, it helps the congregation. Muremberi kunamata. Kwa Israel vaidai so. Mwari aigona kudana munhu ane calling yekuponesa Israel, but calling yake iri so different from others. Gideon akashanda nemasoja, Samson haana, same God.
same job. Gideon yanonzi murume womhare ndoda kuti udzikinire Israeli ndokubva aunganidza masoja ake. Mwari ndokubva adanawo kuti Samson ndoda kuti usunungure Israeli enda weka. Saka Samson akakopa zvaGideon anoparidza risiriro kuti hamusi kundisapota futi. Ndakafanana naGideon but ministry yangu hamuiremekedzi. He is lacking revelation. He is doing things according to history. Unamata isi nororondo chizaruko. No wonder the last book in the Bible rinonzi zvakazarurwa kwete zvapera. Kuda kuti paunofungidzwa kuti wapedza kuverenga, you must get a revelation. All right. Okay. Vanhu vari kupinda Canaan kunoongorora kuti muri sei. Yet vane word already ranzi naJehovha ndenyu. So mukati mekuongorora ndoma unoluza faith. Imbomira kuongorora tenda Mwari wacho. Sapa vakaongorora vakaona mune magiant. Vakadzoka vakataura azviite tinofira mahara. Kurati kutadza kutora Kenani haisi nyaya yekuti ioma avameche magiants arimo. It's an issue of faith. Iwo vaona mune magiant. Even dai makawa vakasvika vakaona mune vanhu vakaona vaichinja statement. Mweya usapinda une nharo. Vakaona magiant vakati torowa tikafa. Dai vakaona vanhu vakaonda vaiti mune nzara tinofira mahara. Hapana pavaizopinda. Sautona mweya usatendeuka ukabata munhu akaona unoparidza wacho ari simbuso vandovafana vari kutamba. Akaona wapaka benza padumbururu masatanist mwangu. Mweya wacho unokupa mahisi. Yesu. Amen. Ay. Ukachena siri hada ushamisira kuparidza kwekuritsa. Umari wasimba dai Mwari amusumudza. Unakaoma. Unazvare kuti muBhaibheri Mwari pavaisika zvinhu vaiti this is good, this is good. But pavakasika munhu ndopakachinja mutauro. Ndopavakati this is not good for a man to be alone. Amen. Vakasikwa mombe vakati zvakanaka. Gomo zvakanaka. Vakazosikwa munhu ndopakati asi right. Zvatotanga kuipa. No wonder even in society. Tine munhu anotya kuita chinhu nekuti vanhu vanoti. Let me tell you this. Even mukusaita pane zvavari kutaura. Ungoti hausi kuzvinzwa. Vari kutokuwanzira usina chinhu. Saka ndikaita izvi vanozotaurisa. Vari kutotaurisa kungoti haunzwe zvako. Vari kutotarisa usina kana chinhu. Ukatenga masofa ukaenda nawo kuseni kuti tione manje kuti atenge. Ukati rega ndiende nawo usiku hekuba akuiwa nawo usiku. Saka funga kwako masofa antengwa nguwa. Kana uri musociety yakadaro uwe kunza masofa iwo. Hapana kutora ngochigara pasi. Society haikanika. Anytime iri wrong. That's people for you. Yes. The same hondo imwe chete yekuti vamwe vakamira vakarwa vanonzi mahiro. Mumwe akatiza hondo iyoyo anonzi refugee. Haisi hondo yapavanhu mazita. Zvaitwa nevanhu muhondo ndo mazita avo. Zvinoita kuti mumwe anzi hero kuna akaita refugee panguva yacho. Madecisions akatorwa nevanhu zvinhu zvanetsa. Mumwe akati ndotomira zvinhu zvangu. Mumwe akati ina handidi zvokurwana nemunhu. Ndodzoka zvanaka. Refugee. So my decisions are so these people, they were not fighting to get Canaan. The revelation was already out from the mouth of God.
Canaan belongs to you. Munhu anoziva kuti Mwari kana areva shoko rake ari kurevesa, Mwari adzoke shure, Mwari ashanduke. Ndiye munhu wekuti kana akaona zvinhu zvaita kunge zvaita mamiriro asiriwo, he will stand in God's word, not in situation. That's why Peter aitaona asina kubata hoyo. Jesu ndokubva amuti chikanda. Peter akabudawo pachena kuti tambotraya usiku wese hatina, asi nekudawo kweshoko renyu. That's why Peter akamuti unoita mudzidzi. Shoko rangu unorida straight. Wariona tinoshanda kudarika dhamu rako. Nekuda kweshoko ramataura ata akukanda. Kuti chavari kukandira haisi trust yedhemu, i-trust yemunhu asiri mudhamu. Yes. All night. Inzwa. Ndakati miracle hombe hakusi kubata fish dzakawanda mudhamu. Kubata hoyi mudhamu hakusi munani. Ikodzero ndoma dziri. Munana kusabata dzirimo. Amen. Vanhu munana mauziye kuti dhamu ravakabata dzakawanda ndoma vamama vanga vaita pfungwe vasina kubata, saka munana wanga watotanga kare. Usabata madzakazara munana iwo. Ukashaya basa musango haisi problem hamuna, but ukashaya basa kumaindustry munana ndokunoshandwa ndokwawashaya. Saka usundizwa. Ukasabata hoyi mudhamu, it's a miracle nokuti dzirimo. Kushaya basa kuri kushandwa munana. Ukarishaya musango zviri normal. Without challenge somebody. Zviri kuita mulife yako hazvisi normal. Yes. Jesu ndokubva chikanda ineti. Komana ndokubva akanda. Ndokubva dzabatwa. Ndango kuministra. Sei Peter akazobvuma kusiya fish. Iye ari munhu aida fish. Dzava dzabatwa dzakati one day Bible rangu roti Luke chapter 4:5. Neti rikatanga kubvaruka. Neti rakabvaruka kudaro hadzisi fish idzodzo kuzara muneti. Rakabvaruka iroro fish kuzara. Saka Peter neti raapanze fish dzakawanda. Kwakutarisa neti kuona rakabvaruka. Ndopa akaziva kuti uyu ndiye ane nyaya yese. Haisi neti. Iri rikabvaruka mubvarukiro waraita rinoluza fish. But nhasi ndarakabvaruka rabata dzakawanda. Uyu mudhara ane nyaya mudhara. That's why Peter akati Jehovah ndichada. Takutenda. Because mashoko enyu ndiye anotobata kudarika neti. Tine munhu atiri kuimba neti akaiti hadzibate kudarika shoko raMwari. Human effort haidarike the word of God. Peter akatarisa neti akaona rakabvaruka. Akaziva kuti kare raiti rikabvaruka taibuda tisina kana hwani. Dzeshe dzanga dzabatwa dzaipoya nepaboka. But sei nhasi rakabvaruka kudaro dzakazara. Ndobva akazvinzwisisa kuti neti harina kubata fish nhasi. Fish ndo dzakabata neti dzikutotyirawo kubuda. Indoiziva nokuti indoirarama. Tiri kuchikoro ndaiti ndikatisumudza uno kundikatara chino. Vanhu vaiti vanhu vakutombera mazuva ano. Amen. Saka ndega ndinobva ndatoziva kuti ndofunga handisiri ndiJesu. Vamwe vangangofunga kuti neti ndorabata fish, but fish ndodzabata neti. Aripo ndiri kushumira mani. Unotoziva iwewe basa raunoshanda kuti hauna kuriwana nekukodzera.
iro ndo rakakuwana nokuti iwe wakakodzera pana Mwari. Yesu. Inzwa muswe next week Monday vakati takuda mapepa ebasa unotozati zvaipa aungoti zvanaka unoti zvaiti munhu wana kushumira kuti hadzisi ati fish hadzina kubatwa neneti fish ndo dzakatobatawo neti racho saka ipapo Peter ngaave nechizaruko chekuziva kuti shoko raJehovha ndo raita zvinhu izvi nokuti neti iri pasina shoko inowanzoririsa dzatenge tabata kubasa vakangoti takuda mapepa ebasa wega unotonzwa wakutotaura mauri kuti zvaipa haumboti zvanaka zvaipa vakuda matsamba bate vanoramba vakanyarara unga vasingadi ari kuvanyararidza unomuziva unofunga kuti irake kuti vasabvunze mapepa ebasa iwe uchingoshanda muofisimo funga kwako kambani yenyu yakasaririra zvokuti haidi vanhu vakafunda pamwe pacho ngoonawo Mwari zvitange musi weMande kuti mapepa unoenda kuprayer line vakuda mapepa handina munhu waMwari dai ndaitirwa nyasha unadzo nyasha vakagarika sei papa Peter akati from today handingarambe ndichitrasta net iro richitombobvaruka but nekuda kwemashoko emurume uyu net rakabvaruka nhasi rabata uchaona kuti salary yako idiki but mabasa iri kubata mufamily saka haisi salary ni shoko raMwari rinochengeta mwana ukaweka yaunotambira nekararamiro kaunoita panetanga uri kuba ndo dzinonzi nyasha kururu hadziwekeke imboweka yaunotambira zvaunodya zvaunopfeka transport uzodii uchaona kungonotambira times 2 ukaweka musha yet izvozvo wanga usingazvione waingofungidzira kuti hameno yaungofungidzira kuti hameno iri kuitika inyasha. So people vakagona kuziva testimony they can overcome. Revelation 12 verse 11 vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Ropa regwayana nderaJesu, muromo unopupura ndewako. Chii chinopupurwa zvaakakuitira Jehovha. David anoti kudii kuna Goliath, Mwari akandipa kukunda kumashure, nhasi ndokukunda kureva kuti ndine nhororondo inogona kundipa assurance. Like me, Mwari akandidana ndichirwara neTB, saka kana ndikaita flu I'm not worried much. Takapfuura nezvikuru kare, Mwari akatibvisa ikoko. Ima munhu anokupa laptop ungatadze kumutrasta kuti angakupe ballpoint. Anokanza ulipe nevanhu. Munhu anombokupa laptop oshaya ballpoint womona nayo oti kuti angandipe nhasi. Agara anotokupa zvikuru kuti already usati wati ndipe ballpoint mauri mune joy unomuapproacha neassurance. Prayer isina faith, prayer inoleka assurance. God will check on your faith, not on your request. Oh, let me finish. Faith, without faith you can't please God. But when you pray to God, your request is not an issue. The main issue is your faith in that request. Kuti Mwari nditire nyai, Mwari mukanditira nyai mukandikundisa, nyaya yakakura iyi, Mwari ndikundisei. Unoziva kuti zvikuru kuvanhu kuna Mwari zvidiki. Mwari haana nyaya inonzi emergency. Vanhu ndo vane nyaya dziri emergency. That's why Jairus mwana wake paakafa, Jesu akamuti believe
kunge nyaya isiri serious. Jesu anakuti ngatimhanye mwana atofa wakambonzwa Jesu akamhanya mbhaibheri wakamboti kana rechindevere rakanzi mukosi uyagijima mhanya hakuna emergency. Even zvako nemapisiro azvaita haisi emergency. God will say Christ, you can do it. Ambo manya nokuti kwasati asvika atoripo. I know him better. He's the God of omnipresence. Paunofungidzira kuti hako ndokwari. So mwana waJairus afa, Jesu ana kuti mwana ngatiwedzere pesi. And let's talk unosvika asati anyatsofiririra. Jesu akati chero kunge kuna Lazaro akatozouya mukomana avigwa. Unoti vanhu vaiona Jesu murodhi vaiti kudii? Idzi dzakubata maoko dzanga dzakamirirwa nguva yese. Ndiye mufundisi wavo vaitemba haana kukana panhama haana kuuya apa akuya kuzobata maoko. Mwari achasepuraiza vanhu. Mwari achatanga akunonokera achida kungovashoka. Dai Jesu akauya Lazaro achirwara mbiri yacho yaita diki. Vanhu vaigona kufungidzira kuti anyway chirwere chacho aigona kuzombopika anyway. Saka Mwari akabvisa machances akasiya nyasha. Pane imwe situation life mako yekuti zvikaita manje so vanhu vangangofungidzira kuti because wakafunda saka wakazoronga wakazozwanana nini. Zvichaita worse kuti Mwari aburitse the best. So Mwari hapana paanomhanya. Why? Every request yaunofunga kuti emergency ndo mafungiro ako kwete ake. You know the prayer of Joshua. Joshua akanamata kuti Mwari zuva ngarimire. Iwe unotoziva zuva rifana. Aida kutomisawo zvakamira. Zuva harifambe kana chinotenderera iEd. Joshua mukuru wechechi wokwaIsraeri ndobva ati nhasi zuva mira. Iye akatofungidzirawo kuti ramira. But rega ndikuudze the difference here. Mwari paprayer havanzwe mashoko bedzi, vanonzvera chauri kunyatsoda. Nokuti pamwe pamashoko unoapotsa kunge newe unofarira chirungu zvanotaura zvisizvo. Hauzati wedzira kuti breaking through zvinongoreva kupfuura nemo kuvhora. Iwe unoda kuti zvipere what I want a breakthrough. Vanondoziva kuti uyu ada kuti zvipere hazvina kupfuura nemo. Vanondoziva kuti chirungu changorasa. Vanonzvera mwoyo. Breakthrough unotopfuura nemo iwewe. Kuti uda kuti zvingopera zvakadaro. So prayer yaJoshua chaari kuda ndechekuti nguva imbomira. But yake nguva izuva anotoriona richifamba richidai. Dai zuva raibuda richivira, vamwe vedu taigona kukupudza kuti pakati peusiku mutaimira wozotiudza kuti rinodzokera nguva iyo. Nokuti pese patinomuka mangwanani rinenge richibuda kuti, but patinorara rinenge richivira kuti. Pane akariona richidzokerera, rinodzokera nguva aifunga. Hapana kwariraenda pariri ndipapo. There are times yekuti mwedzi unogona kubuda uri full moon pamwe uri crescent. Mwedzi wagara ungoridzi worarirawo. Paunooneka uri crescent hazvirevi kuti unombopota uchidambuka. Maonero ako ndo anombodambura. Ukati draw mwedzi haugoni kudhirowa crescent. Unotodhirowa chakadai.
Kurati pane imwe nguwa waunoapia uri kachitimbuso. But wega unotozati kunoku ndokuri kubuda zvinhu. Uko ashidambuke zvazviri ndizvozvo. Unopota ashidambuke. Kurati knowledge yebasi yagara isinga understand. That's why you must worship God in spirit and truth. Why? Naturally you cannot receive the things of the spirit. Unopota uchizvitau uchizvidambura so ndishwa kusumudza inini zvitambura nyaya dzavo. Why? Nokuti mwari mataurira ari majainda arimo